Ndichikutambirai zvekare pano paZerare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sika subscribe and turn on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sika ndikuti subscribe and turn on the notification bell tozoti ipapo watopedza masports, nekuti hapana munhu ane chimuti sesu sofa panyaya dzekumhanya nemanews updates. Ndati like this video, ndashare this video kune hama neshamwari. Vadikani, nyaya ndinayo inyaya iri kuita kuti vanhu vaite mutauro mastreets social media. Irimbori nyaya yei? Nyaya iyi yakamira so. Pane murume iye anga achishandira ari kuSpain. Zvaanga achishandira ari kuSpain, murume uyu anga achitokwanisa kuchengeta mukadzi wake nevana vake nekutomutsvagira musikana webasa. Atsvaga musikana webasa ari pamba, mukadzi uyu akatanga kuhurira murume wake. Atanga kuhurira murume wake, hazvina kuperera ipapo, akabva atotizira kumurume waanga kuhura naye kuGreendale. Atizira ikoko murume wake chaiye sezvandambotaura kuti anoshanda ari kuSpain akadzoka muZimbabwe asina kuzivisa mukadzi wake kuti aiwa ndiri kudzoka kubasa musi wakadai. Ndopaakawana vana vachigara nameindi, mukadzi asipo ari kuGreendale nechikomba. So zvisinei, pavhidhio randinaro nderekutoti iye murume wachona anga atoine mukadzi wachona vachionesana kuti aiwa wakandibhaizira ende handisi kuda kuita zvenoise newe, asi wakanditambisira hako nguva yangu 20 years hadzisi haasi mayears ekutamba nawo, tavakamusha wozongofuma wadai. So murume uyu abuda mastreets social media zvakanaka achinatsotaura kuti hazvida zveviolence, but kana hakuwandisei ndiri mupenyu it's okay, ndoenderera mberi nelife. Zvavaita izvizvi chienjoyai life yachona tione kuti inonakidza here nechikomba. Vadika ndokumborota zvonofunga mucomment section after wapedza kuona this video inisahatsirara. Handisi kuregera kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Bohere yakaitwa nemukadzi uyu, bohere yazoitwa nemurume uyu kuti aramba ake zvenoizi vaati ndoita move on. Much love. Even if your boyfriend is dead. If boyfriend yako ndinoda evidence kuma ndakakusa here. Zvine basa re. Saka chiriko iwe ndikadada makakiza mutsa original. Ndiko original kakiza. Ndiko original kakiza. Ndibe original kakiza. Ndibe original kakiza. Ndibe original kakiza. Itsake. It's antikuba. Ndiro wakakusa sere. Because you want to use those keys. No problem. I want the original khaki. Don't worry, you. About October. I know what I'm talking about. So when I vent, I've been patient. And I think you out. You didn't tell me that married girls are very boyfriend. You can't do that also. I'm also human. I'm human. You know what you are. Vana ndo vantu kumwadziwa not kumure. Neglect your me kana usandide, but don't neglect the kids. Vantu kutumira mari otadza kubhadhara rent, otadza kubhadhara ngiri ndakuti rent inoti transport rent ngiri tipe mwana. Ezvo mwana wangu andivenga ndikuti handisi kutumira mari. Mama ndo vakabhadhara. She portrays me bad kuti baba wako hazvi kutumira mari iyo. Achidya mari yeboyfriend.
You don't know a lot. I can say a lot, man. There's a word. Can I stress relief and yeah? Almost 20 years and that no word. Almost 20 years with that woman. It's a lot of things that I get on my phone. I have a lot of